Kukwecha gambi kwa ndaka ita msikano e basa. Mbade confession TV. Inya anda tumirwa na amwe baba. Hanzi zaka itika ndezwe kutinda igara pamba pangu. Saka mudzimai muna inita shukutengisa tengisa. Mkazi wake aita shukutengisa tengisa. Achino woda achita se achita se. Saka mguzo gara wana wangu azodu wana wangu wana wanatiri. Pawana tripo kata zvakunetsa zvokuti mangwana mangwana unongoendesa kuwana kumusha kana kunago kwechishishi ngatitogare chi nevana vedu ngatitsvage musikano webasa nokuti anenge achara chidini achiona vana nekubikira iwo kana muchibuda enda kubasa chichishi ina anomutomboramba ndakabvuma hanzi ndakabvuma kuda kudai for sure musikana yemuna ngatori right right ende musikano aibata vana zvanga zvakadini aibata vana zvakanaka saka mugugara mudzimai anga kungobuda ngoita kamuka kujairira kake kuti munhu anenge achinguzva kuti kumba kune chi kumba kune musikano webasa kumba kune musikano webasa ha kuda kudai musikano wemunongoziyo mwana musikano webasa pekutanga anga angoro munhu anga angoro jangi jangi but nekuzvokurawo achingogarawo mutown chichishishi munhu akatanga kutochinja chinja paipai anga kuchena chena ho pfekawo zvinomufita mahips anga atopera kubuda kuda kudai magarwa anga anawo ha usikana yakuti emurika ende munhu kuti pava pedu edu ita tirambidzi munhu kuti unopfeka zvakadai unopfeka zvakadai but ndakatonawo ndo zvakatozosvika pakundipinza pachi pazvanda ndisingafungiri musikana anga kuchena zveshuwawo kutorukwa rukwa kuiswa malashes akuita mamakeup ndizvo zvechitori chibebibo zvaatori munhu atori right zvekutodaro mahipsi zvaatori munhu atori right ndikati zanondere mwana wangu ndinogwa naye chete azviti ndinogwa naye ndinotomboiisa chete ndinotomboinongedzera mukati muma ndinowe ndaitogara hangu ndichizvifunga ndakazvigarira hangu tsvimbo yangu inofanira kutombogara yadini inofanira kutombopinda mukati make rimwe day unongoziva wasikana wamuhometown anga kutiwo zvetwakomana twakewo chichishishi saka munongoziva kuti munhu unonga uri kuda unenge wakutitoo tumwe tushanje twekuti hazviiti bakomana emunhu haiti ba chichishishi iye wachona anga achambozwa here naakomanawo anga asikachatombozwi rimwe day manje ndachizomusvikira musikana wayo apa ndandatoti day iroro ndokurara kubasa ende day iroro anotomborara kubasa vandadzoka pamba akudzoka fushuwo musikana wavharira chinyi wavharira mukomana wake wana wangu watopera kurara ikona vanhu vari pakati mukomana wese zvinewo paakangozwa manoku ichidini ndichinoka padho mukomana yekotohwandiswa paya ndikati zvisi apa ndanditori kutozwa hangu movement rese rarutoitika mukati kupinda mumba kudaiwo so mumba muto apa changa zokangana chekuti bhutsu dzadzasiwa pasaidi ndochitoti imi bhutsu dzinedzani musikana yangonyaranyara haini dongo riri pasi pemubhedha wanike because musikana wayo airarawo kumubhedha wake wana airarawo mubhedha wawo wanike bhutsu wanike mukomana rakati ziva ndikati abuda ako handina kuzokutaura naye zvakawanda buda kumba mangu dai mama muziva kuti mutozvemudira zvinhu zvenyu madi kudini kuzvitira kuri uyo akati mukomana yangu kuti sori henyu mukuru mukuru henyu iye wacho musikana vasa sori henyu bosi ndikati iwe handina zvekutaura newe tichazotaura iwe shamwari bva pano tobva pane izvozvozvo fushuwo mukomana wakati nyahwa nyahwa ubva adini ndobva aenda sarei newangu musikana webasa ndikati shamwari handina zvekutaura newe zvakadini zvakawanda kuona iwe ndakuchengeta panapa nguva yandakuchengetai watsvukira wadini waakuisa chii zviro nenyaya yeanhu asina basa kuti nyayei kana uchida zvebasa kana udoni nyaya isaende kure ndisataurira mukadzi wangu ndito ndidini ito ndipo musikana yakarimboti zvinobuda here ndikati shamwa kana zvisikabudi ende mukadzi wangu nomuzendi for sure basa waitodini basa waitoridzimwa ndinashuwa musikana azodini musikana azovhuma musikana ndati akarongeka kumusha kwawo kwaanobva kwakadini kwakarongeka kuda kudai zvidhori izvi haane zvidhori zvinosvika kuma 10 to 15 centimeters ndokureba kwakaita zvidhori zvanga nazvo haikona ndikati ndodini ndakatanga kutambisa zvidhori kusvikira iro rachona raakubudisa mvura gambi regara rakubudisa mvura ndikati ndishai rangu robuda kuda kudai icho chinhu changu chakungotamba tamba chiri mubhurugwa chakungotamba tamba chakungozwa kuda kuti isa isa ndikati ndodini rarai pasi mainini
amai nana kumbotora nguva semunhu anga ari kutotya pasi patapata aindikati ndodi ndoise haakuda kudai fee mukati semunhu anga atombobva kuiswa futi haana kumboda kumboneta kudidini haakuda kudai fee mukati haimi ndati ndakasvuda mainini chibhinzi zvokuti ega handifungi kuti akazombosvuda futi zvokuvharira boyfriend ndakarowa ndakawaita ndakashamuya ndakawarowa nayoka ndiye ndakatondoshamuhombe ndakatanga kuwati one ndakawarowa zvokuma 30 minutes first round ndikati nhasi ndoda handisati ndii ndega ndirinotona ndichadi haakuda kudai second end hapana kurarwa musi woyo wavango takangorara tiri kungoita nabadzi ende nyoro kwete zvekumboti basi kuprotect ende mutezi wangu waitonyatsokutozwa kuda zvemashuwa kutozwa kuti hakumanaka dai ndadini ndaindanyatsa kumupedzera mwanuwo aende for sure ndakashinganawo mutezi wangu apa munhu ndakanda atochechedzwa kare ndatonakuti hanyii because zvemuchiuru ndozvendinotoda haakuda kudai shondo yakadara kuda kudai pfeya haakuda kudai pfeya aenda kakafaka zvokuti ye kega kakagutsikana kuti ha baba yakai kana madhambusa ari kunakirwa ndakakashudha bhinzi zvokuti ha kega kanyatsogutsikana kuti ya ndaiti ndikambozviti dhunda kunoti ndapadhuze pekuda kuprodusa ndobva ndaibudisa ndobva ndatanga kubata zvidhori mandaiti futi pfee mukati haimi kani maingoita zvekungonzwa kuti yamba umo muri kushandwa ndakakazhaka zvekuti kega kakanyatsokusimudza maoko kuti ya ndazwa ndaibva nayo ndikati aindobuda chaizvo usazviite futi ndichikarova usazviite futi ndichikarova chinhu ichochocho ndisazviite ende kuti ndaikarova nemaoko ndaikarova neshondo yaivo mutezi wangu zvaungo utori andichikarova zvino chikashagada hangu anda musi wo wandiri kunyepa ndakarira hope dzinobata ende handinombotora nguva kurara kwacho haakuda kudai ndapedza flat nekurara apa ndakakapedza kukaisa kumafoo ndo pandakapedza kukashandira kuma4 am kati hazvakubananga ndichiende kubedroom kwangu korara ende pandatenda korara ende ndada kutotimirwa kuti zvo kuti madam bos wastory book ndokandairowa ende ndakazotona kuti the best waker nganditokatengera morning after ndokangangoti makuseni aya kangodini kangomuka kutorwa morning after because dai zvisirizvo maitira ndakaitaka kega kaita nhumbu chete because ndaikavhura gumbo 180 kuchidaro koko zvidhori zvochisara panze ndochibata zvidhori zviya ndoti rimweko rumweko iyo yacho vandaiti pfee pakati mureza pakati handochivhara kudai iyo chiita zvokubatirwa nematama eunini ezvidhori kudaro haikona ndochitanga kufaka zviri mukati kudaro haimi zvinhu zvinonaka mani izvozvozvo wekawanyatsonoti ya zvia zvokuti musikana webasa haichishishishi hazvinomboya mufungwa mangu ndakanakirwa naye kudarika kuzvise zvendinosumboita ndichifunga kuti pamwe ndonakirwa apa ndakagutsikana ndiga kuti panapa ndokudi ndirinakirwa ende mukomana uyo for sure anozombomuona futi kana kumbozwa nezvake kuti zvazodai zvazodai because kutotiza kwaakaita zvika zvatodi zvika zvatopererana mwana wari dzina ndangoti kungoona time yangu kichigesa ndikapinda mubathroom akuda kudai ndokangati bate bate nyatso ende kakasikadini nyatso dzakoka kaidzi wanisa wanisa kachiramba nadzo aino ndaishinganako ndochidaro koko ndongobvuta bvuta kudodai ndakabata ndokaisa ndokazhaka kakadaro weduweka mwari andiregerere ndakakarowa kamusikana kebasa kusvikira kega kakakutozwa kutoda kutoti kaitoboikana kana mukadzi wangu aripo kaitozwa kubatikana because ndaitika ndokashandira hangu ndairova masitaira ese ndaikarova masitaira ese ndikakada kukati pinda mubathroom batira tabu batira tepi batira chakati ende kakasina nharo kakasikarambi nekuti kakarika munhu kakachiri kechidoko kaingobvuma zvezvese kakati fungura kudai kufunguka kakati fugama ndimboise ndakafugama kofugama andochikakwapura hangu zve rini rese gambi rese rinakati suna riri panze pachena pega pega andochiri kukwapura hangu sezveririzvi ndaikwapura chewaiti svikira chega chaakubuda ukadzi hwese waiti kubuda haikona ndakakwapura chewaiti svikira yega anyatsoti ya yaremba ege isikachatombodi because ndaide ndikaona kuti ndapedza kurwa mukadzika nayo itakangomira ndaitoti saka pana zvandaita ndai ndikamukwesha zveshuwa nayo yainya wainyatsogutsikana kuti ya pana pandadini ndarohwa mureza wacho wainyatsa kucheka kurowa sezvezviri
ende kamwana aka akafika kandikangana nekwakare kanongodaroko kichindi murisa ndengokati ndouya rangoti aiwa kana kanongo kaninga ngoramba ramba but unonyatsonoti amuna ari kunyatsa kunakirwa nini ai muna ari kunakirwa nini ende aitonakirwa zvishuwa iyi nyaya ndatumirwa iyi bade confession tv mungoramba muchifollowa kusubscribe nekungolika nyadzisangoramba dzichedzakawanda dzakasiyana siyana.